muri Zimbabwe tiri pano pa Sly Media TV tafambira nyaya inosuwisa iri nyaya yokupondwa zvekare ngatiti zvekare mu Mashi Central mumazuva mashoma svondo rakapera uri musi wechitatu pamba pano patiri mu passage umu makapondwa mudzimai anonzi Grace akapondwa nemurume wake anga aine vana 4 navo mudiki tikunzwa kuti anga achingori negore nemwedzi mishoma asi musi waitika chiitiko ichi ndezvekuti murume uyu akauya akasikuwana panapa paine shamwari kana kuti boyfriend ya Grace yaanga akudanana nayo nekuti vakanga vasiyana kudaro murume uyu zvinoratidza sekuti akaita jealousy achinga auya panapa akasikuwana murume uyu ari pana achibva kunogeza inova ndonyaya iri kunzi yakazomutsamwisa asi tawanawo mukana wekuti tikurukure neighbor yavo yavanogara nayo yavanga vachigara nayo pano pamba kuti atiudze kuti chii chakaitika musi iwoyo. Saka iye zvinezve regai tiwane mukana wekuti tikurukure nyaya imwe yaitika zvekare muMashi Central musvondo rineri. Takabva zvekare kumadziva kwaChief Nyamaropa kunoviga mukadzi anonzi Tambudzai akaurawa nemurume wake anonzi Edmo. Chii chiri kuitika chaizvo muMashi Central nenyaya yevarume avo vekumadziva kwaNyamaropa vaigara vese asi avanga varambana. Zvatiri kunzwa ndezvekuti murume uyu akanga atombopuwa peace order yekuti asasvike kupuwa pano pamudzimai nekuti akatombomurova kare kana kuti wanga uri umwe wake wekumurova. Regai titaure nehama dziri pano pamba tinzwe kuti ndezvipi zvakaitika musi uyu. Zitandozuvesa tafumane regai tinzwe tiite hurukuru tiri pano pamusha pakashayira Grace. Ndimi munogara pano pamba pane mudzimai akapondwa nemurume wake. Mukatanga nekuti zivisawo zita renyu rizere pano paSly Media TV. Ndonzi Lucy Kasheri. Musi wakaitika nyaya iyi makanga muripo here? Ndanga ndiripo. Iye mukadzi uyu nyakupondwa nemurume wake anonzani zita rake rakazara kana muri kuriziva? Grace. But same mandizi. Tangu mshedza kuti Maishila. Mama nengu yakadi mchigara na Maishila? Ndakauya November pana. Imakataona vatoriwo pana? Ndakaona vari pano. Kuti tiri muno mu Woodbrook. Munganatsotiudza kuti chii chakaitika musi iwoyo wakazopondwa nemurume wake? Chakaitika ndechekuti murume uyu wanga vasiri kugara vese. Vanga vakarambana kubva last kubva patakauya vanga vasisiri vese. Zvekuti murume anga akatopuwa peace order yekuti asafanira kusvika panapa. Saka musi wakangouya handina kuziva kuti auya. Ipapa akabopuwa peace order makambenge mataurirwa here naGrace kuti yanga iri yei peace order? Yanga iri nyaya yekurova mukadzi ndobva aenda kupolisi. Akamurovera ipo panapa? Akamurovera pano zvekuti vanhu vakaona nguva yacho vaitotaura kuti anga atosviba here side dress iri kurohwa kwaakaitwa. Paakazopuwa peace order ipapo? Anga atonzi murume asasvike. Saka nenyaya yekuti uyu aingotiwo ndibaba wevana chero akauyawo kuzoonawo mhuri nekuti mapurisa anga akamudza kuti akangowebva emafoni touya tomusunga. Saka unofunga aingozvinzwisa kuti ndibaba wevana akangoonawo vana obva aenda. Right. Saka chii chakazoitika musi wachona iwoyo uye akazosvika sei iye anga aine peace order? Changa chaanga ainga kuuya kuzoona vana here kana kuti ane zvimwe zvaanga avingawo? Handizivi kuti iyewo anga avingei but chakazoitika ndechekuti kuma10 dzemanheru past 10 ndo pandakanzwa noko padhoho pangu vana vacho vachidedzera kuti gogo mudhedhe wauya but vari kurova mama. Inobva ndamuka. Saka baba vanga wasipo vainga vaenda kushandira Samuel. Saka ini kuti ndiende kunobata ndakaona kuti handizvikwanisi. Ndobva ndadedzawo mai upanexa my praise. Ndobva ndaudza kuti my praise ndo zviri kuitika. Tainzwa kuti munhu ari kurohwa but airohwa anga asingachemi kana kudedzera anga asingadedzeri but tainzwa kuti munhu ari kuita sei ari kurohwa. Ndobva ndaudza my praise bva vati alright muchisarai panapa bva vakwidza kumusoro uko bva vanotsvaga kune mupurisa bva vauya naye mupurisa. Saka nguva yavakauya nemupurisa uyu murume anga atobuda panapa atosiya adishedzera kuti ndiri kudzoka ndoda kurohwa svika mangwana makuseni. Mukadzi murume uyu ndobva aenda paimba iri pamusoro apo bva angonosvika kurara kungopinda mumba ndobva anorara pasofa. Saka avakuuya kumba kwake here kwakaenda pamba pemunhu wavaingomugarisana nokuti akambogara pano. Saka avo vauya nemupurisa ubva vasvika ipapo vachida kunzwa baba vepo kuti varipo here kana kuti ndopa akaona murume uyu akarara pai akarara pasofa. Ndokubva atoenda kunodza mupurisa kuti murume wacho ndiri kutaura nezvake kuti arova mukadzi akarara pasofa mumba.
mupurisa ndobva aenda ubva atomusunga ubva auya naye pano. Watanga kumubvunza wamutigara padhuze nebhodhi, chii chawaita ichi? Aingozungudza musoro, ndiani aita izvi? Ndobva ati ndini. Wamurova nei munhu akuvara kudaro? Zvikanzi ndamurova nemaoko. Nokuti anga atozvimba saidhiresira achibleedha nemusoro wese anga akazvimba todza kuti ane chinhu chaakamurova nacho. Saka inini mafungiro angu ndikufunga kuti akatanga arova mukadzi mumba mune chinhu chinokuvadza. Paakazodedzera vana kuti mama wari kurohwa, anga mai vanga vasiri kudaira nokuti vanga vatokuvara. Akazopedzisa nekumurova nemaoko but anga atokuvara kudaro. Zvekuti aibuda ropa munzeve, mukanwa nemhino ziso rakatsvuka kuti redhi. Imi mumba makapinda mumba makatoona munhu atizi. Mumba handaubopinda. Murume uyu akazvuva mukadzi akamuisa mupaseji panguva mai Praise vakaenda kunotsvaga mupurisa. Zvikura kuti akamboenda kumba kuya akadzoka. Akaenda but haana kutosvika kumuvakidzani uko. Akadzokerera parodhi. Ndokubva adzoka futi achiti ndoda kurova uri pfambi yemunhu ukundidhumanisa, saka ini ndadi zvekudhumaniswa. Ndokubva atanga futi kumurova ari ipapo. Zvekuti aripo pakatomutora pane zvispika zvavanga vanazvo tu. Akamurova nechispika icho musoro chikatsemuka kuita mapisi. Chispika ndo chakatsemuka. Chikatsemuka kuita mapisi. Chakatotakurwawo nemapurisa pavakauya next day racho. Sei aiburitsa muromo wekuti uri kundidhumanisa? Aiti hanzi uri kundidhumanisa. Nekuti mutauriro waiita murume wacho aiti nguva yandauya ndichisvika pano papaseji ndine murume wandaona achibva kunze akabata bhaketi achibva nogesa. Saka ndobva ndabvunza murume wekuti iwo mbori chii pano. Murume uyu hanzi akapindura kuti ndiri shamwari yaMaishila. Murume uyu ndobva adedzera Maishila kuti Maishila nditambidze foni yangu. Ndobva atambidzwa foni, murume uyu bva atoenda. Saka murume ari kutaura kuti uyo akanga aripo ngatitangire pakuti amai vakanga vachiri pamwe vakamutorera murume wepeace order asi vanga vachiri murume nemukadzi here? Aiyo, baba vaingouya zvekuti vanongouya kana 30 minutes wotoenda. Vaingouya vasina kana chavaichengeta mhuri, wotongouya vari ivo wobva watoenda. Vanga vasingatombogari pano kana kurara panapa. Zvoti imba iyi yakanga yapera. Aiwa, vanhu vese vanga vaita move on. Vanga vaita move on vese. Zvekuti murume wacho anototaura chero musi akataura kuti kwandiri nditori nemukadzi wandogara naye. Saka iri jealous rekuti ndaona kuine chete ndofunga nekuti vanga vasisagari pano. Murume uyu anga akatoenda kudhara. Zvoti pasina mhosva yekuti aburitse shoko rekuti uri kundidhumanisa? Aiyo, pasina, nekuti isu takatongogoya mukadzi wacho achitaura kuti takatoparadzana kudhara, takatorambana. Zvekuti murume akatopiwa peace order haabvumirwi kusvika pano. Saka ini ndinomurega achisvika pano nekuti munhu ane vana anenge achingoona vana achiita sei achienda. Saka murume kutaura kwaaita musi aiti pandasvika kugara panapa ndaona murume uyu akabata bhaketi achibva unogeza. Ndobva ndamubvunza kuti iwe mbori chii pano. Murume uyu ndokubva ati ndiri shamwari yaMaishila. Murume uyu ndokubva ati Maishila nditambidze foni. Ndokubva atambidzwa foni. Murume uyu ndobva atobuda bva aenda. Saka murume uyu baba Ashira ari kutaura kuti ndakabva ndabvunza Maishila kuti uyu ndiani. Hanzi Maishila wakapindura murume wekuti inini handina murume panapa, saka ndoita zvandoda, hapana anondirambidza. Saka murume akabva ati zvoni rafu iyoyo ndoyandirwadza, ndobva ndatanga kumurova. Ndonyaya yacho yakaroverana. Saka inini handisi kuziva manje kuti murume uyu aivepo zveshuwa here kana kuti, nekuti mapurisa paakauya vakabva vanobvunza Shila wacho kane 11 years first boy. Anga aendeswa nevanhu kumba yashamwari yamai vacho uku ndokwavanga vanorara vanhu vacho vese vari 4. Saka mapurisa paakaenda vakanobvunzawo Shila kuti chii chaitika. Shila akataura kuti hanzi dhedhi pavakauya vakapinda mumba ubva waona mama vakagara pambedha, asi isusu neshamwari yamama takagara pamabhlanketi pasi tichitoita nyaya tichiona mavhidhiyo mufoni. Saka chokwadi manje hatichaziva kuti ndechemwana here kana kuti chababa. Ndonyaya yacho. Iye Shila anozotaura kuti amai vakatanga kurohwa sei? Mashoko ake akakuti hanzi takabva taakutiza, but kadiki kacho kane 3 years ndokaitaura kuti ndokakasara mumba. Shila nemumwe mwana uyu vabuda, kadiki kasara karimo. Kadiki kane 3 years ndokaitaura kuti dhedhi vanga vachingonhonga zvinhu vachidii vachirova mama. Apa vanga vaine vana vangani? Vanga vane 4. Vana ava vese vanga vari vemurume uyu? Vese vakaroorana vari mukomana nemusikana. Matizita remurume first nemanzani? Mamusingarizive? Murume handizivi, asi sine mwe yake ainzi Pondani. Pondani? Pondani. Paakanga achirova munhu mupaseji umu akazoregera zvaita sei?
paakabuda ipapo akazoregera paakabuda achiti ndiri kudzoka ndoda kurova kusvika mangwana makuseni paakazonoenda uko achinorara kumba kwaakazosungirwa uko ndopaakaguma kumurova nekuti akazoya atosungwa maoko. Asati adzoka imi makaona kuona here kuti amai Shila vakarara pasi apo ndifunga kuti pachine upenyu? Ndakaenda kunodedza but vanga vachiri kuita zvavanoti kukamura mweya zvokuti vaiti vakaridza pahuro vombonyarara kuzvimaminitsi vakati zi vozoti futi. Ndakatoenda padhuze ndikavadaidza mai Shila handina hangu kuvabata but ndakangovadaidza but vaingoratidzira kuti hapana. Saka vanga vakapfeka trouzi rarakadzikiswa kusvika uko ndobva ndangotorawo chiblanketi changa chiri padhuze pobva ndangovavharawo kusvika uko kusvikawo pakauyawo vamwe nemupurisa. Pakazoya mapurisa ipapapo mapurisa akakonfema kuti munhu afa vachiri panapa handiti? Ivo vachibvunzwa nenyaya yekuti wauraya mukadzi mubvunzo iwo wakambopfuura here? Akabvunzwa but hanga achingozungudza musoro haana zvaakadayira. Akabvunzwa kuti ndiani aita izvi akati ndini. Wamurova nei munhu akati ndamurova nemaoko. Umwe mupurisa akatoti iwe kana uchiti wamurova nemaoko wosunungurwa kamaoko ako inini newe torovana ndoona kuti ungandikuwadzirisawo zvaita amaya iye haana kudayira. Zvakaoma. Imimi ndimi makapedzisira kuonana nawo uye ndopamba pamunogara. Zvakakubatai sei zvekupondwa kwomumwe mukadzi munext door wenyu wamunogara naye? Zvakandibata zvokuti tinga taakuwirirana zvokutoita semukoma nemunin'ina ende nazvino zvichiri kundibata. Apa taakufunga kuti mai vakavigwa zvavo, baba vari kujeri, asi vana manje hatitoziva kuti pane munhu here achanyatsoita rudo rwekuti vachengete vana nekuti mudiki wacho ane 1 year 2 months anga achiri kuyamwa akatorumurwa pamukaka nekufa kwamai. Ende mukadzi we aishandira vana aiita zvechikorokozi kushandira vana kuti vana vararame. Saka nazvino zvichiri kundibata. Mukuru anga akura zvakadi? Mukuru anga ane 11 years. Ndiye Shila ane 11? Ndiye Shila. Uko mumwe wachona? Mumwe wacho anga ane 6. Then mumwe wacho? Mumwe wacho kwakane 3 years. Saka izvi zvimurunzwisa kuti vari kupera? Sevanhu vanga vaenda kunhamo ina handozokwanisa kuenda kunhamo kwacho maizvo kunoviga mufi but vanhu vakaenda vacho vari kutaura kuti vana vakatakurwa nababa wamai nambuya baba wamai vevana mai vababa nababa wababa ndokune vana ndokune vazukuru vakatora vazukuru vavo vese vari 4. Pane here mashoko akataurika kuti azoenda ikoko murume uyo akamboendawo kana kuti kukoti? Kubva rini? Kubva paakauraya mukadzi? Handina zvandati ndanzwa. Hamuna zvamati manzwa. Panapa vakanga vachirenta handiti? Vaingochengeta. Vaingochengeta? Muridzi wemba akangoti munokugarawo muchingochengeta kuti pangogarawo pakachena kutsvaira nekusakurawo. Right. Pane hama dzavo dzavangakwanisa kutaura nadzo here vakavazere nekusuwa nenyaya yekupondwa kwake? Hapana. Saka vaichemerwa kupi? Kwapfugari. Kunogara hanzvadzi dzavo mukuru kwaba Loveness? Ndokwaungana vanhu kusvika bhodhi yazoendawo kupostmortem. Kupostmortem kusvika yazoenda kumusha kunovigwa kunonzi kwaBhata kumadziva. Hanzi kufunda nevhu here. Ndokwavakachengeterwa. Ende rufu rwakatora nguva yakareba vasati vanovigwa nditi? Nekuti vakafa chitatu zvekuma past 10 to 11 dzemanheru saka vakavigwa futi chitatu svondo rese. Chitatu chezvondo rakapera ichi zvaitika ukavigwa mari mweso. Imi semadzimai muchitaura namaraini muno mazuva ano muri kuti chii nenyaya yedomestic violence? Zvakangooma. Ini ndinongoti hangovarumika tinokanganisirana tese mukadzi nemurume hatina kukwana but simba revarume ngariwandire mukushandira mhuri kwete kuti riwandire mukuuraya mukadzi. Izvozvi vana mai vane rudo kuvana vavo kupinda munhu wese. Zvaingoda mai vachichengetera vana kwete kuti vana iko zvino zvitava kuita zvokufungidzira kuti vachanorarama sei, kuchikoro vachaenda here kana kuti hapana ari kuziva but mai vaishandira vana vavo kuti vana vaende kuchikoro. Saka ndinongoti kuvarume vakateerera panguva inoka zvekurovana ngatisiye kungogara sekungodanana sekudana kwamakaita kubva pakutanga mochengeta mhuri yenyu zvakanaka pane kuzorova munhu kusvika afa saizvozvo.
sekutaura kwamama muri kuita akasike kutanga akatopuwa peace order nekuda kwekuita maifungidzira kuti chii changadai chakaitwa panyaya yekuti vanhu vane vana vese asi vakarambana? Chii changadai chakaitwa peace order iripo kuti murumewo aramba achionawo vana vake asiwo mukadziwo asingasebere pedyo naye achiita upenyu hwake? Zvichida pamwe dai mukadzi akaita zvemaintenance but murume wacho munhu anga angoriwo puwawo asina chinhu, aingoitawo zvekukorokoza amene kwaaigara anzi kumapunga here. Uyu murume anga asingatochengeti vana but ndinofunga dai pakati mai vakaita zvemaintenance here vachinotorera mari yavo Samuel ameno pamwe nekuti murume wechero paauya pano aingouya ari iye nefoni yake mumaoko ende haana chaaisiya asina kana chaakabata asina zvekuti muna asi achindawazona vana aingobuda utongoona vana wotobuda. December kamwe kamwana kacho kane 1 2 months kakadonhedzwa nevamwe vana kakatyoka gumbo iri neumwe kakanoiswa plaster but murume paakafonerwa kuti mwana akuvara akauya akasiya $5 chaiyo. Ndiripo mumba imomo $5 munhu ane mwedzi nemwedzi asingachengete vana, mwana akuda mushonga ada kuenda kuchipatara akaiswa plaster but akasira mukadzi $5. Hanzvadzi yemukadzi koko akachemerwa ndiye akatorapisa mwana iyi asi baba vana varipo. Saka ndakutongofunga kuti pamwe dai zvakatonzi peace order yacho murume asatosvike pano pamwe zvaigona kuraramisa maya pamwe saka zvati peace order yanga yongonzosarove mukadzi yekuti usasvike pamba usasvike pamba. Saka mukadzi aingotiwo iye kutaura kwakaiti ainini bashira vakanzi vasauye pano but ndakutongoitira kuti munhu ane vana kana auya ona vana handingati paanouya ndofonera polisi zviye zvekunge kumunzwisisawo kuti zvaari baba vana asvike hake but ndo zvakazoitika. Saka takatosara tofunga chero nanhasi tangoti dai vakatongorega aone kuuya kwacho vakatonzi vasasviki zvaitove nani pamwe mai vaigona kurarama. Imi ndima muri kugara navo saka mbatya dzavo dzakaitwa sei? Mbatya hama dzacho dzakauya musi weTuesday vakatakura Alright. Pane zvimwe zvinowanzoitika kana munhu achinge ashaya nenzira yakadaro iyoyo. Hapana zvimwe zviri unusual zviri kumboitikawo pano pamba penyu mazuva ano? Hapana. Nekuti haana chitema nemunhu ari panapa. Tagara taiwirirana handiti kumwe tinozombonzwanzi aonekwa achifamba usiku wangu mamuchirongedzwa mapureti tazo. Saka ndandiri kufunza nokuti mweya womunhu kazhinji kacho unogona kusazorora nekukatsika. Aiwa uko hapana chatitaona. Saka muno muHoodbrook masviba zita rekuti makaurayiwa mukadzi ende dzimba dzichiri nyowani vanhu vari kuzvitorawo sei? Zvisi kungoitawo vanhu vanongoshandisawo chivanhu kuti vaisafanira kuurayira mukadzi pamba peumwe munhu. Imba iyoyo ichanetsa kugara vanhu vangotaura zvakawanda. Asi hapana zvamasangana? Aiwa hapana. Naika aiwa tinotenda. Pane mamwe mashoko amungada kuburitsa here maererano nenyaya dzedomestic violence dziri kuitika mazuva ano yesu nezuri takatiri kumadzivawo kwaakavigirwa ikoko mune rumwe rutivi kwaNyamaropa kuti chivigawo mudzimai akatemwa nedemo nemurume wake. Pane here zvamungataura semunhu wechikadzi takanangana nedomestic violence, kutadzirana kwevarume nevakadzi vachipopotedzana vachirovana? Chandingangoda kudzokorora ndo zvandangotaura kuti varume ngavadzidze kuti kana dai mukaita hasha kunyange dai muchigara mese pasina kuti makaseparate mukaita hasha umwe ngaambobuda panzvimbo umboenda samoyo unozodzokawo hasha dzidzadzikira nekuti ukarova munhu une hasha zvinosvika pakudai saizvozvi pane ngozi obvious. Baba vaenda futi kujeri vana havasina amai nababa vasisina amai havapo baba vakujeri ende mai vacho vave kufa vabereki vavo vese vanga vakashayika mai nababa. Angaitoronherera dzimwe nguva mai mboya vekwamai vakachengeta vazukuru vemwanasikana zvinenge zvimbori nani vanenge vanoita rudo ameno kwavariwo kuti vanochengetwawo sei but zvakangooma. Tinotenda nekuita hurukuro nesu pano paSly Media TV. Nematambudziko kaAgrace imimi ndimi muri kunzi makazodaidzwa naamai Kashere vanovanga vachigara naGrace paimba imwe chete. Mashoko avo akasvika achiti chii kwamuri? Vakangosvika vachindisa maipurena ndatokotsira vakasvika chindiri muzi chitori musawo zvivange mukai munzo zvichiita mashira ndatoita sekuti wakurova mukadzi ndatonzoshoda kurova mukadzi but marovero yavaita mukadzi uyu ndakatozobuda tamira tese
Vanotikombashira chirudzi chavari kuita chokurova mukadzi apa mukadzi wacho haasi kana tombochema. Saka pakazotaita akarova odzoka achienda kurodha idzoka. Saka pakazota kunge akwidza inini bva ndabuda mumba ndakava ndanditori papaseji bva ndaenda ndichimhanya kukumba kwameshira bva ndamira pahwindo bva ndata meshira kana uchigona kubuda mumba buda kambaira ubude. Saka bva ndanzwa munhu iye akudzoka bva ndatiza bva ndaenda kuti kumba kwangu kwekanake ndopakayakumba bva ndadzoka futi munhu iye adzokera futi bva ndaenda bva ndavhura dhoo ndapinda ndikata meshiri kachikwanisa kubuda utize murume wako uya aenda kuchibuda utize kamwana ndipo kakataura kamwana kakadiki kasira kachecha kazvikanzi mama wangu wafa. Ndoti wafa zvinzi wafa ndikati ndakaona mashidziro chandikuita hapana munhu akutondida zvinzi wafa ini bva ndatongobuda romba mwimwe bva ndanoitawo sei bva ndati mwana uya kuti anzi mama ake wafa ndakuda kuti ndidai nerodhi kuti ndienotsvaga njodzi yake kwaari bva ndamuona akudzoka murume yoyo vana vaibva atiza kamusikana ake kakauya kumba nekamukomana kadika bva ndakati chipinda mumba wete sei urare vachitiza baba vavo bva ndati yo kakushedza baba vako usete sei usadaire kamwana kaibva kati hoi kamukomana kaibva ndati iwe hatiende kupi handei kuna amaita ako tonoona amaita ako baba acho aibva adzoka bva ndati iyo baba vako rungwambidzoka bva ndati handei ndakazovasiya ndakazongobuda ndichibuda nekumwana kwavo kamusikana kanga kakabereka mwana kumusana nekamukomana bva ndati handei kuna sekuru ako bva ndanda ndichimhanya kuna sekuru acho bva ndasvika padzimba nemiko ndaifamba usiku huno bva ndati tiri kumhanya notsvaga chiya njodzi yami vake uku anzi baba avoida zvikanzi baba avoida wako baba avoida vari kubva ndati machibva wadada sei mabva yavharwa kudaro ndogona kupesana navo kubva ndatobuda ndati naiwe panomupurisa ndepapi mwana webva nditi ndeapi bva ndandira mumwe mupurisa somutsvuku muchaindiso ndasvika bva ndamunokera dhoo vabuda panzi ndaka isu tauyawo pano baba wavana akurova amai wacho sonza kutorova amai wacho zvikanzi tati sonza paini ndikaendako kwandirowe ndikati murove vanzi aorati ndichatera bva ndaenda kuna shamwari yavo yaiwirana nayo anzi amai mabhuti amai mapokero bva ndaenda mba kwavo bva ndana amai mabhuti namabhuti acho bva ndavatsanangurira ndati budai panzi ndikudzei nyaya iri kuno bva vabuda bva ndakurukurirechi nyaya iyi zvanzi ndozvikuitika ndati bashira wakurova mukadzi patongazichi hasi tatombochema uyu mwana akutinzi mama wafa bva ndati Matthew aende kune shamwari yamama wako wangaiwirirana nayo bva taenda bva ndamusa ichi shamwari yamama wacho ndati ame mwana ameshira wako ari kungorohwa bva tasira sei havachi kuchema handei kumba tinoona tese bva taenda tese bva tapinda itora namabhudhi bva taenda bva ndasvika panonzi baba ruwadi bva ndamira bva ndati mimirai panapa bva ndaenda baba ruwadi papaseji pavo ndikudarika imba yekutanga H2 bva ndamona akarara ndamona akarara kudaro handinazokwanisa kuti ndiende kumberi kunaita kuenda bva ndadzikira ruvhesi bva ndadzaiba yangu wanga uri kuhoti ndatanga ndonyaya iri kupi munhu yari kumabarwadi ndati ndakutendera kusendudze barwadi nepahwindo bva ndaudza barwadi nepahwindo ndati barwadi kwakumba kuna mazosiya kuri sei zvanzi akumbaho ndangowasiya wachingorova ndati manje munhu yari mumba menyu ndodza rumba mangu ndati akatorara mumba menyu barwadi bva abuda bva taenda kupi bva taenda kumba kweko bva tasvika memabhuti bva baridza laiti foni yavo bva tatoona munhu akaita sei munhu atofa kubva ndati manjirine pano mupurisa wanamboenderao zvanzi tienderei mupurisa wauya tamaendera tonomuona tonomuudza ndasvika ndamunokera dhoo yake mupurisa iyoyo bva abuda panzi ndikati murume uyo azouraya mukadzi zvanzi auraya ndati atouraya mukadzi atofa murume bva atora cheni bvatati bva nditati papi bva ndamuudza pamba paari bva aenda bva amusunga akanotora vamwe akomana 12 fungati vamwe achatiza bva waya bva asungiwa bva taenda naye kumba vanoti havana kunetsekana naye here pakumusunga haana kuda kuramba haana kunetsana anga akatorara saka katanga musunga hwanuroko vazombata bva mudaisawo kuseri taenda naye kumba iyo ndongati pamberi mupurisa wewe nemurume yoyo vamuti gara pasi apa vagara pasi zvikanzi chii chawaita ichi zvanzi saka ndauraya zvanzi auraya mukadzi chii chakachiitika kuti urai mukadzi ndamona nemunhu mumba anga chibva kwageza murumo saka bva ndati iyoyo ndoyani panapa zvanzi bati anzi haana kupindura murume uyo bva ngoti ameshira ndipo foni yangu ndienda anzi murume uyo bva tiri vaparambidzwa foni yake bva abuda bva aenda anzi bva apinda mba bva nzipo
koyo munhu ari kubva pana zvanzi pana pamba hapana murume hapana munhu anonzi murume pamba pana anga akudaro ndi Grace manje anzi hapana munhu anonzi murume pamba pana saka anzi murume vakangotoka bhatiri bvatongotanga kumurwa nekabhatiri kuti munhu asacheme bvatongoti zikana kurova kwese kangachiita munhu anonzvika kuchema kuti anga atokuvadzwa nebhatiri riya rakare. Saka kumapurisa ane statement here yaakapa kuti inoratidzawo kuti zvamusuwisa zvokuti mudzimai wake ashaya amai vana vake. ndakatozongomuseya wakagadzikawo pasi tatabuda zvedu pana mapurisa yabva tanonomirawo zvedu kusaidi iyo tikazvasiya wakagara mapurisa wayabva afunira mapurisa yake wakabva auyawo wakaita se vakawanda. Imi makazokwanisa kumuona here asati atakurwa nemapurisa iye Grace? Grace aibuda ropa mumukanwa nemunzeve. Pane pairatidza kuti pane paatemewa here? Ropa rangooneka munzeve mumukanwa. Vana vaiti chii? Akambotaura kuti mavafa handiti? Mushure maizvozvo pane mashoko akambotorwawo nevana here vaakutoziva kuti amai vavo vafa? Vana vakangotanzi baba vauya vakaona pane murume angagara pasi pari pambepa pasi pamagumbeza pevana anzi amai anga vagara pamberi zvematauriro yakuita vana zvestatimende yakutaura mwana wake musikana. Kumanavo imi vana paipa pavakatiza kumba kwavo vachitiza baba vavo pane zvimwe zvavakambotaurawo here zvinoratidza kuti vana vaakutosvipika kuti amai vafa? Kaingotaurawo ndikakadika kakuti nzi mama wafa ndikaitaura ava vaingotaura kuti vaingotaura nyaya yekuti anzi vamuona ari mumba murumo akagara pamagumbeza pedu chete ndozvaingotaurawo mwana kana kabvunzwa navanhu ndozvaanga achingotaurawo. Ndimi makanga muchifambira muchitsvaga mapurisa tinotenda nebasa ramakaita, asi imi zvakakubatai zvakadii kuti Grace ashaya nekupondwa nemurume wake? Inini zvakandibata-batawo somunhu wandaiwirirana naye ndaitombowirirana naye zvisingaite semumwe wangu wandaiwirirana naye saka zvangondibata-batawo zvakandirwadza. Grace semunhu wamaitamba naye pane paaitaura here nezvemurume wake wanga aine vana naye vari 4 asi vanga vasingagare vese, aiti chii? Aingoti zvomurume handichada ndakatopiwa pisi order nemapurisa zikanzi murume ngachirega kusvika pamba akatomuudza kaane tsamba akamuratidza saka murume yangoramba ichingouya siku ndoaiuya ndoaiuya siku mume 10 iko ndopaivanza kuuya murume wacho. Akanga apirwa episode? Akanga apirwa episode murume? Episode akaipirwa uko nenyaya mukadzi angati achada murume bozi murume uyo atengere vana chikafu kana hembe kana chichi vana vake hatomboziva kupfeka hembe yababa havazive kwaisa sipo yababa saka mukadzi uyu ndaitongoririra vana vake ari 1. Vanga vane nguva yakadii vasiyana? Risana zvogora rakapera. Asi akaramba achingouya iko kumba iapo episode? Aingoramba achiuya. Musi uyu wanga uri wokutanga here kuuya? Uyu musi uyu hausi wokutanga wangabvira kana achingouya aiuya akadhakwa. Zvauti kana adhakwa aikanganwa zvepisode izvo? Akamuudza kuti panapa usasvike saka iye anongoramba achingouya mhuri airambira ichiya tinonzwa kuti mukadzi uyu akazochengetwa pane vakakwanisa kuenda kurufu here? Akakwanisa kuenda kunhamo isu tada kuenda musi watada kuenda takatanzi pane mota iri kuya uku kumaraini kwedu ndikuya chitakura chiiwana tapana vamwe vamai anogara panext pedu vakati rimi migara makaita sei makagadzirira mota iri kuya kunoku kuzotakura vanhu ndozotakura kuti vanhu kupi kumashops ngataora iti vatagadzirira pepa takaona mota iyi harakatombouya vamwe vanga vanomaridza avo vakatongoya chikwirawo mota vachita se vachienda saka si hatinazokwanisa kuenda tada kutienda nagogo avo vai tada kutienda asi tasitorinawo kana mari yekuti tiendesa. Mashoko enyu edzidziso kune vanhu vanorovana vari murume nemukadzi angave kuti chii, takatarisana nepatazosvitswa nedambudziko irori rekuti murume akazopedzisira auraya mukadzi wake? Mungayambire mamwe madzimai kuti kudii kana kuti varume nevakadzi mudzimba vanenge vachitadzirana panyaya yekuti vayanane
mungape madzidziso ekuti kudi ndakanomukwanisawo kungoitawo zvozvo moyo wanguwo waingotiwo seshamwari yanguwo rege unongoitawo se rege ningomhanyamanyawo chete handiri aiwa tinotendawo nekuti wanisa hurukuro yekuti kuri nemi paSly Media TV sezvo muri kuziva kuti ndo zvakaitika musi wachona iwoyo. Akashaya usiku handiti polisi yakamutora musi iwoyo here kuti mangwana acho polisi murume mukadzi akashaya mutumbi wake akazotakura Hussein eish saka makanzwa sei muchirara muchiziva kuti pamba apa pane munhu ashaya usiku hwesewo? Takatorara takatogara pamba pake popai pavhuranda pane takarara takagara pana matombo ekangoniswa pavhuranda yapai pane patakatara takagara popai takatotomborara kusvika kunze kucheni takangogara angofukidzwawo kugumbeza ari bhodhi yokozotorwawo mafotozi takangogara chete kusvikira itakurwa bhodhi yende makagarira. Aiwa tinotenda nekumira neshamwari yenyu kunyange zvazvo effort yenyu isina kuzobatsira kuti mupurisawo akazosvika akatowanawo munhu atoparara kare. Maita basa amai, maita my praise. Mhuri yeZimbabwe ndo zvatataka kubatirai zvatanzwa mumusha weBhindura nerufu waGrace akasiya vana vake vana. Zvinosuwisa sekunzwa kuri kuita madzimai vari kurwadziwa nekupondwa kwaakaita. Vamwe vanotaura vanoti akanhonga bhatiri akavakuvadza naro, vamwe vari kutaura kuti aingoti chero chaanhonga vaimutema nacho. Chii chaizvo nevanhurume kurwisana nemunhukadzi ari vulnerable vasina simba uchirwa kana dai airova nezvibhakira zvainge zviri nani kumunhukadzi wongozorova uchitema nezvinhu? Kune kuri kutya here? Umwe wacho unenge woukawati. Tanzwawo zvekare kuti murume anga asingachengete vana. Zvinova zvinhu zvinosuwisa. Ungaitire jealous munhu wakarambana naye here? Kana dai wakanga uchiri kuda kugara naye ungadai usina kumbosvika pakuti umurove upuwe peace order nekuti zvairatidza kuti panga pane rudo. Asi kupuwa peace order kunotoratidza kuti murume uyu zvakanga zvakagara zvakapesana mupfungwa dzake kana kuti akurasika njere. Iye zvinezvi asiyira mhuri yekwake kwaakaberekwa ngozi, asiyawo zvekare vana murume uyu vasina muchengeti kuti amai havasipo. Iwo zviri pachena kuti ari kuzoenda kujeri. Mhuri yeZimbabwe ngatigadzirisanei. Kana tawana tashaya tatadza kugadzirisana tiri vaviri, hatiendei kune hama kana kuna natete neshamwari nevavakidzani kuti tigone kugadzirisana. Kuponda munhu hakuna zvakunounzwa. Ngozi yamumusha mavo. Kunyange nevana vasarava ngozi inogona kutadza kuvasiya nekuti havana ukama naamai vavo. Ngatigarisane zvakanaka. Ticharamba chikupai update iyoyi pano paSly Media TV. Chinzwa kuti akazopuwa makore mangani uyewo kuhama dzake dzemudzimai vari kutiwo kudi nechiitiko ichochi chinorwadza chakaitika kuhanzvadzi yavo.